Yeah. Me come again, but at this time I got a brand new tune straight out the IRT with properties. I got Manawese invite. Yeah. My mana did you the shower special bush. What property? IRT. Yeah. Evos diga di wela, antan diga di wela. Uskalo chime. Amai vangu warisi, dada gugu tengera igarisi. Azirufuga agatini kisi. Yeah, zvinondirwadza moyo. Makaenda musina kuti bye bye. Kutaura kuno mai mumbori pai. Nakuzuwa imaningi mai kagazirwai. Rwendo rumwe chete ndichatevera mbai mbai. Mbai mbai. Makaenda musina kuti bye bye. Kutaura kuno mai mumbori pai. Nakuzuwa imaningi dati ndikuzivise ndava nemukadzi. Ende ndava baba lula noimba zvinyatsi. Ungu kuna mwari ndo ziya ndiri mutadzi. Azizve pasi panuka azvingatifadzi. Watch me now. Wai muri mujerusare machena ekumabhisarema. Asi pasi pano upenyu unore. Unenge kafa takatoiswa njema. Makaenda musina kuti bye bye. Kutaura kuno mai mumbori pai. Nakuzuwa imaningi mai kagaziwa. Rwendo rumwe chete ndichatevera mbai mbai. Mbai mbai. Makaenda musina kuti bye bye. Kutaura kuno mai mumbori pai. Nakuzuwa imaningi andikanga nezuva riye 17 December 2012. Apa tanga taisa chikafu pazviru. Tikiti zvedu takuita katumaye. Azvirufu akauya tikatadza kukunda. Akatanga kutorwara. Vehama vakatanga kungokwindimara. Upenyu vakatanga kutoomarara. Ndipo pazvakatanga kuto. Watch me now. Makaenda musina kuti bye bye. Taura kuno mai mumbori pai. Nakuzuwa imaningi mai kagaziwai. Rwendo rumwe chete ndichatevera mbai mbai. Makaenda musina kuti bye bye. Kutaura kuno mai mumbori.